Ndaifunga kuti wewe neni chanda mberi, wandidzimbira moyo teri, ndachiona kuna rume kasinganyepi, saka makafanana andizo makafanana, senge munorangana makafanana. Muzuva ranhasi tati timboshanyira musikana anozivikanwa nekugona kuimba pamwe chete nekurova mahit songs ari kurira munyika kuti timbonzwa kuti anozvifambisa sei pakugadzira music yake. Takwanisa kuita interview nemusikana Chipo Muchegwa achititsanangurira nezve EP rake iro raati riri kubuda muna June muno. Chipo ataura iye achiti mu EP make mune masongs ekuti vanhu vachadambuka makumbo nekutamba. Aenderera mberi achiti mu EP make mune song yaakaita iye na the late Terry G uyo waaizikanwa achiimba naye. Then Chipo akwanisa iye kutitaura makuriro ake, jeni yake kusvika pari nhasi. Tisingapedze nguva tichitaurisa, ngatione interview yedu, asi musakanganwe kusubscribe pamwe chete nekulaika. So makadii sisi? Hai, zviri sei? Ndiripo zvangu, tangoti tikushanyirei, timbotaura nemi zvishoma zvatinazvo zvatoda kuziva about your music journey. Ndiani anonzi Chipo and the upcoming album ratikaona ramakaposta. So mungatudzwa kuti Chipo Muchegwa ndiani, motudzwa kuti akakurira kupi, because kune mamwe mafans asinganyatsotoziva, anongoda Chipo but asingaziva kuti Chipo Muchegwa ndiani, akakurira kupi, akaroorwa here, then mamatudzwa iyo relationship status kuti zvakamira sei, kune munhu here wari murudo, because tinongona munongoposta kilatika muita machallenges ake muchiratidza kuti munofarira nziyo dzerudo, dzimwe dzaidze heartbreak kunyanya. Saka ndokumbiro mungotudzo muchitaura nemafans enyu. Okay, inini zita rangu rekuberekwa ndonzi Talent Muchegwa. Ndakazvarwa kuChitungwiza. Then takazotama namama wangu patazonogara kuMount Darwen. Patazotama futi patanogara kuDombo Shava. Takazvarwa tiri 2. Ndiri last born. Ndine brother anonzi Tawanda. I'm a mother, ndine mwana 1 anonzi Reborn Chirisa. Pa relationship yeah, I'm in a relationship. It's okay. No, hatisi kuda edu kuzonyanyoziva kuti relationship yacho yamira sei. So because kuna vamwe ndazouya uchinetsa uchitaura kuti aiwa sisi tirikudawo kuvada kuedza kukanda maCV. Mazvinzwa guys, munhu ane munhu wake uyu. So zvemusic zvakatanga sei sisi? Ndiri munhu aingofarira zvekuimba kubvira ndiri mudiki, ndiri kuchikoro, ndaitove nekwaya yangu. So zvinhu zvakatanga ndichiri mudiki, but then kuzotanga kurekodha ndakatanga 2016. Pane munhu akandibatsirawo angonawo chipo changu, so kubva ipapo ndopandakatanga kungoimba ndichirekodha. First song yanga ndikatanga kurekodha inonzi Ndizvo Zvandiri Hapana Chichachinja. Song inotaura nezvandakazvarwa ndiri, and kuti hapana chichachinja, I'm happy the way I am, ndidei ndiri zvandiri. Ndo song yandikatanga kunyora iyoyo. Then handina kuiburitsa up to now, haisati yabuda song iyoyo. Ndakazoimba imwe, ndakazorekodha imwe inonzi Moyo Wangu Noera, ndo yakazoti vanhu vatange kundiziva. So from there ndo pakatanga. Ko indava imwe yacho Ndizvo Zvandiri musingade kuiburitsa? Handina kuiburitsa but inozikanwa nevanhu. Inongozikanwa like munomboiperforma? Ndinomboiimba, yeah, so vanhu vanotoifarira, but ndiri kunyatsoitsvagira kuti ndonyatsoiburitsa sei chaizvo because it's a big song. So how was the experience yekupinda first day mustudio muchinzi makupfeka maheadphones makutorova ngoma music ichirova? Kutanga studio, kupinda mustudio ndakatanga ndiri kuchikoro. Takatoita pane mufesi aive producer kuchikoro kwandaidzidza padanhiko. So mufesi akatouya nema equipments ake, ndopatatopinda mustoreroom patatanga kurekodha.
papa ndinangu kutya, but pandikazotanga kuenda kuma-big studios ndakatanga kwaMono Mkundu, Monolio Studios. Yeah. Ipapo ndaito nefee, inoziva kana une fee voice haritobude. Zvakatora kundinetsa, but then nekuzoramba ndichigara ndiri mustudio zvakandipa confidence. Yeah. All right. So tell us your breakthrough, kuti song yakatanga kuti muone kuti zvinhu zvatanga apa pamakatanga kuti mukapinda mukombi kana kuti mukaenda kumashops mwenzi ichidandauka, yanga song ipi and experience yekugadzira song iyoyo zvanga zvakamira sei? Song yakaita kuti ndizikanwe, ituma songs dzakaita kuti ndizikanwe. Yandikatanga kurekodha inonzi Moyo Wangu, vanhu vakandizivawo zviri nani, but then ndakazorekodha naTerry G song inonzi Ndezvemoyo. Song iyo ndo yakaputika, ndo yakaita kuti ndizikanwe all over. Alright, yeah. Tiri papo pana Terry G papapo. Tell us kuti makasangana sei naTerry and relationship yenyu yanga iri pakati penyu naTerry yanga yakamira sei? naTerry takadzidza tese kuprimary. Terry anga asingaita hake zvekuimba tiri kuprimary, ndaita zvekuimba. So takazongokurawo, Terry akuitawo music yake, ndichiita music yangu. So kuti tizoimba tese, producer Makumbe ndo vakaudza Terry kuti chimbotsvaga musikana anonzi Chipo daumbokurekodhai. So ndo patikatanga kurekodha naTerry. Song yekuti Ndezvemoyo takatonyorera mustudio, totanga kutonyora ndobva tangoirekodha pazvatoita, bva tangoita kaklipi kako ndo kakabva katotenderera zvekuti song yanga yakutoita kunge yabuda, iyo isina kubuda. Vanhu vakafarira song iyoyo. Well, it's okay. Toziya zvinhu zvinosuwisa zvinorwadza kuti Terry hatisisina. So ndakazoona naTerry makaita masong akawanda, makaita Ndezvemoyo, mukaita Makafanana, then mukaita Zimsoro. So palosi yaTerry zvaka affecta chii pacareer yenyu, because ndakaona munenge maishanda as a team, as a clan, because ndaingoona kuti makangosangana mimi naTerry zvinhu zvaibva zvaenda mberi. Kusheka kwakaita Terry kwaka affecta zvisingaite pamusic career yangu, because vanhu vanga vajaira kutoona tiri two, and vanhu vakawanda vanoti Chipo kana iri collaboration yelove zvinonyatsobuda zviri right. So sevanhu kujaira kwavanga vachiita kutoona tiri two, pandakatanga kuzobudisa song ndiri one, vanhu vakawanda vanga vakuti tajaira kuonawo naTerry saka zvinhu zvinotombo affecta, but ndicharamba ndichishingirira kuti vanhu vanditambire ndaChipo ndega. It's okay. So tiudzewo artist wamunoshuwira kuzonzi maita collabo naye, wamunoshuwirawo kuzoita collaboration naye mujeni yenyu yemusic, besides kuti makamboita naTerry mukaita mahits, but kuno mamwe maartist ekuti munoadmire kuti ningi ndoshuwirawo kuzoita collabo naye? Right now I think ndinoshuvira kuita collabo na Japraiser. I think ndane kana 4 years chingofunga kuita collaboration na Japraiser. Tofunga mukomajamu ruzvinzwa kwamuri koko military touch kini mushapaidze tofunga murungu zvinzwa sisi vanoshuwirawo kuzoita collabo na Japraiser. I think pane panogadzirwa benga. So makamboitawo here experience yekumbono performa outside the country like South Africa, Botswana, even vanana UK? Have you ever been there? Ndakangobuda ka1 takano performa ku South Africa, but iwish yangu kuno performa ma different countries, kunana UK, kunana America, kunana Botswana ikoko, kwese ndinondoshuwirawo kuenda. It's okay sisi. Mambosangana here nema situations ekuvhairirwa muindustry, because tozoti maartist munoganza, munozoganzirana, because unonzwa mumwe achiti ndakasangana naChipo studio ndikangomutiwo yes akanipa cold shoulder, handizoti ndakamutadzira kana ndine mhosva naye here. So ndokumbirawo kuti makambosangana nema situations ekushainirwa, hatisi kuda edu mazita kana kuti ekuti makashainirwa naningi, experience yekushainirwa unofilawo sei?
ndakati ndakamboshandira naartist handisati kutaura chikwadi handisati, but I think ndikasangana nazvo ka zvinhu zvinongorwadza kuti mumwe wako wamuri kuita zvinhu zvakafanana okushayinira zvinhu zvinobata-bata, but handisati ndambosangana nesituation iyoyo. Saka mune rombo rakanaka because vamwe vanozochema-chema. Machallenges amunosangana nawo mumusic industry, musangano nemachallenges akaita se even pakurekodha, pamusic video, even pastage performance, zvese izvozvo? Machallenges atinosangana nawo senge inini munhu ane disability, sometimes mamwe mastudios edu madiki, mawheelchairs haakwane kupinda, then pamastage hakuna maramp ekuti wheelchair inonyatsokwirawo zvakanaka. Izvi zvinotonetsa, unotosumudzwa nevanhu vakawanda kuti uende pastage, zvinhu zvinokanganisa izvozvo. Unogona kutoluza kana confidence. Saka I think dai pagadziriswa ipapo. Alright. So imimi hamuna here yenyu studio yekuti munokwanisa kumborovero muri padeni, muchimboitwa kana marehearsals, kana kuti hamuna here maproducers enyu anongonzi uyu ndewachipo wekuti anorova naye marehearsals kana kuti anodididi, zvati zvapo here? Zvese izvozvo zvinenge zviripo, but unodawo kuchinjanisa mastudios. Haungoramba uri uchingoitira kuside kwako chete, unongoda kuona kuchinjawo quality yemumwe munhu yakasiyana neni. Mastudios akawana unofanira kunge uchienda. Okay. Then pane issue yekudai so, munoti mukashanda namakumbe, namakumbe ndonoti mune munogadzira something chakaipa. Chimbotudzewo magic dzenyu dzamoita kuti namakumbe pamoshanda apa pamunombonyatsoitei, because toona hachinji chacho chinobva changoblowa. Saka tiudzewo recipe dzenyu dzamunoisa imomo, maybe mamwe maartists angadzishandisewo, vanhu vongoblowo vakawanda, music industry yemuZimbabwe enda mberi. Ndinongona kunge producer makumbe munhu anongoziva zvaanoita, munhu anogona, anonyatsoziva kucapture zvinhu zvake. Saka then tinenge tasanganawo shasha. Alright, sangana shasha. Aiwa, it's okay. Because munhu wacho anenge achimbonge anenge achigona. So sisi, tell us, music iri kunyatsopeyawo bho here zvekutiwo mhuri inodya, mwana wedu Ribbon anoenda kuchikoro, kana kuti ndezvimwe zviya zvokungotiwo tingonongotenga sauti inovava. Chimbonyatsotiudza, are you earning more here nemusic? Haisi handisati ndanyatsosvika chaipo pandiri kuda kuti inyatsondibhadhara chaizvo, but at least hazvizoenzane nekugara. Tinozoonawo mari yekutengera chikafu chaRibbon, but zvikanyatsobuda zvakanaka, I think tichasvika kwatiri kuenda. Oh, okay. So the main agenda this interview, ndakaona maposti enyu muchitaura nezve new EP rikuuya, kuti pane EP rikuuya. Mungatudzowo kuti EP iri rinonzi chii uye rine masongs mangani ari paEP apa? Ndiri kugadzira EP rinonzi Nyamatsatse. Pane masongs 5, macollaborations 2. Ndine yandikaita naBaba Harare, then ndine imwe yandikaita naThe Late Terry G. So pamasongs aya pachatambwa, pachanakidzwa, vanhu vachanakidzwa. Vanhu vachanakidzwa. Yeah. So ndunzwa muchiti mune collaboration naTerry G. So zvikureva kuti makambenge matoita maworks before he passed? Yes. Alright. Then raBaba Harare ndakaona rakabuda ka. So how was the experience yekunge muchishanda naBaba Harare? Because Baba Harare is a big artist, ende ndakaona vanenge vakaradza chido, vanomboita zvimwe zviya pavideo, he cooperate, even parecording pacho ndakaona kuti vakaisa effort yavo yese. How was the experience nekushanda nebig artist like Baba Harare? Chinhu chinofadza zvisingaite, because pandikangova approacha kuti Baba Harare because ma-interviews angu ese andaita, ndaishuvira kuita collaboration naBaba Harare.
So ndakazongova approach ndikati ndokumbirawo collab nemi, havana kana kumbotsika kana kuti sei. Vakabva vangoti it's okay, ndiudze date rauda kuti tiende kustudio. Pandatozovaudza date pataenda kwaMakumbe, ndobva tatonorekodha song yedu JIT. June unoyaperi EP redu isati rabuda, saka tarisira June kuti chipo changu chinoto mumwe munhu anotobvuma kushanda neni because haungambobvume kushanda nemunhu kana asingagone kuimba. Vakanditrusta and saka ndinongonzwa kufara naizvozvo. Ndinongotenda Baba Harare, thank you very much. Aiwa, tinotenda sisi because tikuonawo kana vhidhiyo racho aiwa takaonawo riri kutoendawo panonzi hanzi patrending, tikatorionawo ritorimo kutoverengwawo and manumbers acho haivhen haasi ekunyepa. So date album mati manharo here? Date album so sisi pa EP renyu iri makashanda nemaproducers mangani aripo pa EP papapa? Pa EP ndakashanda nemaproducers angu andongogara ndishanda navo, Makumbe na producer Oxygen 5 vekuno kuNorton. Okay, yeah. So hamusudaira kumbondilikisirawo mbichana hangu, ndongonzwawo ngoti pane here kuti ndigare ndangotamba so ndifare, so timbopa vanhu mafanzi kuti tongomupawo kapisi anzwe moyo. I think mira kusvikira date racho ese abuda, regai abude, munomanzwa dhera no. It's okay. So sisi ma-social media handles enyu ndokumbira mungoudzawo mafanzi enyu kuti akanyorwa kunzi chii, kuitira kuti ukangosecha unobva wangosangana nawo, cause kune mamwe mafanzi enyu angasina kukufollowai atotango kusangana nemi nhasi panapa. Alright, guys, endai munofollowa Chipo Chashe Muchegwa kuFacebook, then kuTikTok Chipo Muchegwa, YouTube endai munosubscribe. Tingosvika mu100k view, tingosvika mu100 subscribers, Chipo Muchegwa again. Then pa email yangu it's muchegwachipo5@gmail.com. It's okay sis. Alright sis, ndinotenda nenguva yamatipo kuti tinge tichitaura nemi nezve music journey yenyu nezve upcoming EP. I hope tichanakirwa. Thank you very much.